hazvina kumira mushe kuBelarus muri yeZimbabwe. Ndatosangana nenyaya pari kutopisa vaMnangagwa vari kupedzwa navo vanhu vari kupedza masports kuna vaMnangagwa ikoko. Kana uchinge watosvika panapa chero kana unga wakateerera news dzacho kubva kudhara I am the Nyame Tijan ndinoweka nyaya kunge Mets President Emmerson Mnangagwa vari pama1 nemazimba mazimba zvakaoma. But you know there's this issue iri kutenderera because ivo vabudikira vachitaura kuti I've arrived in Minsk, Belarus for a state visit received by senior Belarusian and Zimbabwean officials. We look forward to deepening our partnership in key sectors of mutual interest. This is the situation. Don't mashoka vabuda vachitaura and you know kuti nina I didn't want to say much about it but pendangoona vachitaura nyaya iyoyo ndava ndati right regedzai tichitotanga because kwanova vatotanga kutobudisa nyaya iyoyo tetada kutotanga kuti tione kuti what is going on ndianani vari kuningirikana totoziva kuti ana George Jaramba vanenge vatanga kutoshivha vatori kwaariko kuti hey chipana chiya chatanga futi ende for sure ndatotanga kana uchingori panapo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF handina secret and handatsitsi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane wamirire chi hapana chekumirira. Now here is the attacks dauti chinyasonzwisisa kuti ari kuatakwa hawo panapa Mnangagwa. After abudisa this post maZimbabweans ndo vatotanga kumataka ariko kuenda zviri kunyadzisa. They've been trying by all means to stop the fellow Zimbos from attacking him on social media but it's not making sense. maZimbabweans havasi kuteerera zvinhu zvisina nebasa rese. Now the money wasted on the useless trip could have probably equipped a whole maternity ward or built an entire school. Vamwe vana vachiri kutodzidzira zvikoro zvakadhakwa. In Zimbabwe it's not something chekuti nina vakabuda vachitinyebera Zimbabwe kuti kwakavakwa zvikoro 2000 something, a lot of schools. And I was like saka these guys vari kuedza kutaura kuti panguva yese yakapinda Mnangagwa aivaka chikoro after chikoro per day. It's like more, those days nowadays like atotonga ye Mnangagwa saka vaivaka 2 schools a day 3 schools a day and zvikoro zvacho zvakavakirwa kuside kupi asi vari kuverenga nemacollege maprivate because zvakanzi government ndakavaka zvikuru. Kana tikanzwa kuti government papa rwaka zvikoro we expect government schools to be constructed not even maprivate school kana macollege even though macollege acho kune nzvimbo dzimwe dzekuti vana vari kufamba madistance anorwadza kuti vachinzi vaende pachikoro. To be very honest with you. So ndo imwe nyaya iri kutaurwa kuti mari yamuri kutambisa muchienda ikoko dai muri kutovaka zvikoro kuzvipatara tichataura. I think I don't know how many times tiswera tichidedzera isaiwa maradiotherapy cancer machine muzvipatara so that vanhu vanokwanisa kubatsirika kuti vakarwa necancer unorapwa munyika yekwako hapana ari kuzvidaira izvozvo vari ngoramba vachingomhanya nendege vachienda vaenda kuBelarus padonzwisiswa vanhu vadonzwisisa muri kunoitei chii chazobuda ikweyo kwamafamba muchienda ndo nyaya inenge iripo. Chii chamazonobudisa ikoko hatina chatiri kuzombonzwa kunzi chii chinenge chazonobudisa. Unongonzwa kuti vaenda chete vakadzoka vakadidi. Last time takambonzwa kuti mukadzi wavo vakamboenda hanzi ane private jet rekuti raicharge 11,000 per hour. Zvakatopera zvakadaro akafamba futi the next thing achingokanga mufushwa achikanga madora achitamba nhodo achitamba pada achitamba mheno chisveru whatever pakatozonzwa nyaya yakuti vanhu vageza zvikanzi pakarwa 60 million. Those are the issues dziri kuti vanhu maZimbabweans zvamaenda ikoko mukuru mune maresults api amuchava mukati ndingina because zviri wise kuti mari iyo yenyika ishandiswe zvinhu zvine musoro. Ndo pane nyaya kuti please tishandisirewo mari yenyika zvinhu zvine musoro pane kuti mungomhanya muchingoenda ikoko ndo zvimwe zvinotaura munhu panapa. And umwe ari kubuda ari kuti one thing so bad about you always in association with criminals is last you are also criminal. You are not government business but family business. Were you also selling what you looted? Manaka ndonya tambotaura kuti pavaenda pacho fini pavakasumuka vachinzi vaenda pakati peusiku vaenda usiku pepe ndianani akaona vachienda vakaenda nei pano zvavo zvekutoonekwa kabhozi nyika yacho totanga iri kutongwa zvemushikashika so zvekuti unoona kana vachibuda vachinzi vari kuenda kwavari kuenda ikoko ndinenge pakutotokana zviziva zvekuti ndaramuenda kuchi saka ndokwanisa kukutumirawo like zvinoita munhu achienda kana paSouth Africa unonzi ndikukutumirawo zvinhu ndoda kutumira muzoningirikina muzonetakurirawo zvinhu zvangu zvandichida kuenda nazvo ndada kuti munditumirawo mundigirawo maRussian iwo akati kuuya ndada kuti mundigirawo ningirikini kana masalad matomato sauce whatever mayonnaise something like that. Saka vanhu vakutaura kuti imi kwamaenda ikoko
maenda muchiindira zvinhu zvenyika kana kuti zvinhu zvemhuri yenyu bozi ukama hwavo kana kuti ushamwari hwavo nebelarus uyu tichanzwirira aiwa ndiri kutozviziva kuti mune zvamutofungira but hatichanzwira but ndatozvitaura ndichazokurimindai futi right. Kana uchiva uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company education research chibaba chinoregistera vanhu makambani vanhu vasina mawork permit vaya vangone mapassport ari valid batai mukoma Owen moregisterwa company movhurwa FNB business account wakutokwanisa kutoita business madhira ako zvese wakutokwanisa kujumawo matenda akati kuuya iwaya. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Woti mukoma Owen ndibatsirewo help me to open my company. Kungoti chauri kungoda koma Owen kana ngoti ndikuda company ndikuda FNB business account pa number dzamukoma Owen unonga watopedza masports wakutotora uri kwauri koko. You don't need to travel uchienda kwaari unongosenda zvavakutisenda chete votokuvhurira uri kokoko motoita kadhirikenyi ende zvakachipa handisi kuzokudzai price because vanozotadza kurarama kuvafonera. So contact him on the numbers that are showing on the screen. For now sarai makateerera munzozvitaura nemunhu uyo maZimbabweans ndavatadza zvotaura kana muchida kutaurawo zvenyu munongotaura panhamba idzodzizi ndopatazongokanda pachannel. Varungu vaivo munoona vachemera kuenda kuZimbabwe. Vamwe vacho vakatosiya vahaidha mamwe maassets anotokosha mabhiriyoni, especially vakanga vane makambani, vakanga vane mamaini. Ndinotokudza ichokwadi. Vakatosiya zvinhu zvinokosha mamillions namamillions zvamusingazivi, kwete mamillions egold riri pasi. Vamwe vacho vakatosiya mari dzama$US dzokuti dzakawanda zisingaiti. Mabuilding waya madzimai nomunhu anofa ari komushaya. Kana mukaita research chaiyo, kaita research mune chimuchini chegold dictator chaicho, vane mamani egold kumusha kweko nediamond, munogona kutowana imwe shafu kana kuti rimwe pamwe pane rimwe dutu kana kuti imwe imba yakacherwa pasi apa ine gold mamillions namamillions. Havasiri kuchemera kuda kudzokera kuzoita farming, vari kuda kungodzokera chete kuti vazotora zvinhu zvavo maaccess ava vakasiya vakaviga. Havasina basa nezvese zvevhu reZimbabwe zvese. Kana muchida kuona ndokutaurira chokwadi nemaumiro akaita zvinhu muZimbabwe, murungu anoshingirira kugara muZimbabwe. Haashingiriri, ari kutotora maminerals ake maassets ake akasiya aviga achimabudisa paanongopedza achitototaura kuti ini ndabuda ini. Wakukutengeserai futi imimi vegovernment vezanofiev kudhakwa imimi brand. Makamhanyira kutora dzimba dzavarungu, makamhanyira kutora mapurazi dzanguva miti. Kutaura pachokwadi Zimbabwe yakasiyiwa ine bill re-infrastructure service delivery yomuZimbabwe, yemaroads, yechipatara, chemicals emombe dzokutibi, zvikoro, mauniversity avo, mari dzedzo vaisa kuhomwe dzamapenzi dzisina chavanodevelopa. Ava vana Philip Chiyangwa ndio mumwe waitora mari dzegovernment. Uye Chris Mutsvangwa ndio mumwe wakatora mari dzegovernment. Ndiri kupi? Itai ma-investigation izvo timuone kuti Chris Mutsvangwa une mhosva ngani dzaanadzo. Musati temba muliso wanyika. Kuita inonzi investigation chaiyo iri salary yakasimba chaiyo. Hakuna wezano PF hapo. Usina mosha. Everyone is supporting ZANU PF now. If his own case. What I'm saying is true. Wese ari muZANU PF musati havadi kubva pachigaro but vanorambira pachigaro nenyaya yemhosva dzavo. Kuti nyoka yemabhunu ari kutaura chokwadi. Ende mwana akakurira muZANU PF, mwana akadzidziswa politics neZANU PF, mwana anoziva secret yeZANU PF. Baba geza from the age of 17 years until today.
grown up in ZANU-PF. He married his wife from the first day until today. The son of ZANU-PF. And he knows everything. And if he is speaking true, ZANU-PF, what he did, he said, Geza is nothing. And if it's not nothing, if it's nothing, why are you listening? And why are you crying? Why are you having tears because of Geza? If he says something, Baba Geza tinotovada tovasapota vaya vaya. Takanga tisingavasapotisa tanzwisisa zvavanotaura nyangwe nyoka yemabhunu. Ndinotaura chokwadi. But tava kuvasapota nenyaya yekuti tava kuona direction yekwavanoenda nezvavanenge vachiita. Sei nei imimi vanhu veZANU-PF kana madzibaba veshanduko vakaisa wedzi munochema-chema, njoka yemabhunu akaisa wedzi munochema-chema, Chamisa akaisa mawedzi munochema-chema, Fadza Mahere akaisa mawedzi munochema-chema, Gift Ostalos akaisa mawedzi munochema-chema. Wese anotaura nezvecorruption yeZANU-PF, anotaura kuti nyika inofanira kunge ichiraniwa so munochema-chema, inyaya yei? Nokuti munoziva kuti vanotaura chokwadi. That is true. What are they saying? If there was lying, you don't have to panicking. You don't have to put your tears about why he said this. Baba, Munangagwa mwana akatokurira kuma raw area. Munana Midlands muzvishavano. Akangoenda voko amesa vamwe va. Kuita president, kuva president nhasi. Ziva kuti mangwana wedza inomuka yakachinja. Wanga ari kumusoro unoita wepasi, wepasi woenda kumusoro. Saka zvinoda kuti mubate vanhu savanhu. Mudzidze kuti munhu wakakosha sewe wakakosha. Nai. If umwe asina kukosha, ziva kuti newe unakosha. Zazita rokuti ZANU-PF harina kukosha. Kana one day munhu ndiye akakosha nomunhu ndiye akaruudza ipapo. Rakafomewa navanhu, mukavhoterwa navanhu, mukatadza zvido zvavanhu, mukatadza kutevedzera vimbiso yamakavimbisa vanhu, mukauya empty handed mapromise nevimbiso empty handed. But you want to still keep and speaking one thing. We are not an old generation. We are the new generation. And nyika inotovakwa pa platform. Nyika inoshewa pa platform. Nokuti tiri kushare my ideas tiri kwakasiyana siyana. We are not on the same room. We are different. We are on the different rooms. Vamwe vari kurumu yeSouth Africa, vamwe vari kurumu yekuAsia, vamwe vari kurumu yekuEngland, vamwe vari kuPoland, vamwe vari kuSwitzerland, vamwe vari kuAustralia, vamwe vari kuBotswana, vamwe vari kuZambia, vamwe vari paBurkina Faso, vamwe vari kuNigeria. Saka our room, what we share, we have to share through the platform. And what we're saying now, even to the parliament, they agree. Which means to show yourself you're supporting shit, you are stupid. You are a big foolish. Doctor mnombadara mari. Teacher mnombadara mari. Mupurisa mnombadara mari. Musoja urubadara mari general army. A person you go to intake today. A person you join intake today. Kubva pasanza guru ipikose kupikokota kwamamuninga munanga zaka ipikose ari kujoina chisoja nhasi ari kupiwa mari $50. Munoziva here kuti masoja nematicha aihora aitohora neheti kuhora nebhegi ikeno akuhorera pai kungopiwa chipepa chimwe kuti ndiro pasi. Chimwe chipepa chacho chinosara kumufoni. How can he have a bank on the phone?
You don't have a proper bank, a proper building bank. You have a fake bank to say your money is on the phone. A teacher, you getting a salary through a phone. A soldier kuwana mari mu phone. What is the fucking master cons of that? Kungorembera pamberi mahara masoja nini? Munopuwa ma $200, munopuwa $60, $130 nosara mphone. Ndio kungotenga nayo mphone. Musoja aidya nyama yachirashwa. Indaipatsanza guru apa tinotopaziva vonai. Paluweling apa tinotopaziva vonai. Nemadhoa acho kutoti mangani totomaziva. Nokuti hapana chakachinja kubva zvatakabvapo nepatsanza guru, kubva zvatakabvapo nepaKG6, kubva zvatakabvapo mabuilding aripo akatowedzera kupiswa. Saka atosara madhoo mashoma. Atosara mabuilding mashoma. What did you develop? There is nothing what you can developing to the army academy. Only to the painting. But what did you develop there? Was it the time of Dyke? People was getting seven camouflage and 7 pairs of shoes and 10 pairs of socks and gloves and jackets 7 and raincoat. What are you having today? The time of Dyke, it was a general, a trainer. That white guy, Dyke. Now that is fucking nonsense. What is Murkupuachi uniform chimwe for 5 years? Baba Munangagwa, Munangagwa angagoni kuziva zvinobva kuHarare kusvika kuBeitbridge, zvinobva kuPulamutiri kusvika kuJersey paMutare. I point 4 points. Pulamutiri to Jersey, Harare, Chirundu border post to Beitbridge border post. You can never know what is going on, what is supposed to fix, what it does not supposed to fix. President say, Nyika yangu. Nyika ina marodi mangani mu Zimbabwe. Pulamutiri to Harare 1 road. Bulawayo, Zishavani, Masvingo, Manyika, Mutare to Jersey 1 road. Number 2. Mobata yokubva pachachacha Gweru, chachacha Shurugi Gweru, Kadoma Kwekwe, yakananga Harare 5. Motora yokubva muzvishavani yakananga paBukwa mine meinondoperera umo. Haisi road. It's a shortcut road. Motora yeHarare Beitbridge to Chirundu 6. Mozotora yokubva Pazaka office up yakananga yakadai paMutare. Bhikita Zaka Nema Nyika Bhikita what Makuvaza what Chindo. Nyika ineta road 7 roads, international roads in the country. 7 roads. And kunya perinema Beitbridge to Chirundu, number 1. Pulamutiri to Mutare, number 2. Number 3, Pulamutiri to Harare, number 4. Number 5, Bulawayo to Masvingo. Number 6, shortcut Bukwa to Zishavani. Number 7, kubva pano panhingirikinapa
pamashava yakananga yakadai nepapa panhingirikini pachachachachachacha boterekwa shurugwi gweru ichinda 7 dzatopera. Nyika ina president